Askuda. Ndaseka jam. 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 Raza, mawezi boy. Ndiri pasi wangu tomboti tiso plan ya takangogara. Ndiri down. Urondibhaza kana wapfekera area yacho. Makolida boy. Yes, mzaya. Kule. Kwenda Mbwanje. Bawe kwata John White. Chigezi ndipi ndakakutibudisa. Kuchitsura usiku chitarusha ndiani kochii chinochiitika mukati Kujarego mapolisi. Matanga man. 1 million mumba mwanziko. Aiwa ari kule zvekutsomana zvikwe. Kwenda wana ikule. Toriro siya. Mapurisa anouya. Toriro no. Mapurisa anouya. But mapurisa anenge aise. Siya mani uita mashamwari wobo ngetima mabhora kudai. Aripona mani. Mapolisi. Inozwa zvinhu. Uya nenyaya good one. Kuda kuti sungizere mapolisi. Kwete mzaya. Ndiri wako manje. Ndiri rangu. Ndiri wako. Kona. Ndobudisa mari here kule. Ndiri wako. Kwenda wana ikule. Auti kudai? Ndiri mari here. Ndati unoona manje mudiri uyu. Ndiri wamutaji wako. Taura idzi zako zvinosera wakagara izvi. Mzaya. Ona ka. Uri kudiwa zvikuru. Kule. Ndai zvinhu zvenyu 1-1. Zvikunwe zveiko sasa? Iwe unoendesa 3 zvauku na 3 zvauku. Zvichienda kupi? Wariko wari kubhadhara zvigunwe. Kuponda nawo mukare. Sekuru. Mimi machembera zvigunwe munazvo mubvutso. Koisaika bvisa zvenyu kana. Ramba noda zvivindi zvikuru. Noda zvivindi zvekubvisa zvigunwe sekuru. Ni munazvo zvigunwe. Ha ha.